Zvino vatenderi vadiwa, chapter 4 na 5 dziri kuenderera mberi nenyaya yokutumwa basa kwaMozisi. Mozisi atumwa basa, wakava nokugunun'una, wanga nemibvunzo kuti ko zvakati zvikaitika ndozodii, ndonga ndopatakasira paya patapedzisira tichitaura nyaya yokudaidzwa kwaMozisi. Takasiya Mozisi achingova nemibvunzo. Mwari akamuudza kuti ini ndini ndakutuma iye uno, achireva kuti ndichava newe. Saka nyaya ndeyekuti kuva naMwari mukutumwa kwedu, kuva naMwari mukutumwa kwedu. Tichaona kuti mukutumwa kwedu tina Mwari, asi zvatina Mwari hazvirevi kuti zvinhu zvose zvichatinakira. Zvinogona kumbooma, asi hazvirevi kuti Mwari hatina. Saka kuva naMwari mukudaidzwa, tichitumwa kuita basa raMwari. Zvino muchapter 4 yanhasi Mozisi aramba achingovhunza kuti ko zvakati zvikaitika, ko zvakati zvikaitika, chii chichazoitika? Mwari wakazomupa zviratidzo. Chiratidzo chokutanga chakapuwa naMwari chokuratidza kuti Mwari uchava naye chachiri chipi? Mozisi wakanzi, chii chiri muruoko rwako? Ndokubva ati itsvimbo, zvikanzi ikande pasi. Ndokubva ikanda pasi ikaita nyoka. Mozisi akavhunduka akatya. Ndokubva anzi tora nyoka iyoyo nokumuswe. Ndokubva aibata nokumuswe, ndokubva yadzokazve ikaita tsvimbo. Zvikanzi nechiratidzo ichi vachatendera. Saka mubvunzo wakabvunzwa ndokuti chii chiri muruoko rwake? Izvi zvotidzidzisa mashandiro anoita Mwari mukati muupenyu hwedu. Mwari wakashandisa Mozisi, zvaiva naMozisi muruoko rwake. Saka Mozisi kufudza kwaiita hwaishandisa tsvimbo achifudza hwai. Makore ose akafudza hwai anga asiri makore okurasa. Saka Mozisi wakashandisa tsvimbo, chaingova chinhu chidoko doko chokufudzisa hwai.
saka zvoreva chii? Mwari unoda kushandisa zviri muruoko rwako. Usatsvaka chimwe chinhu, tsvaka chiri muruoko rwako. Chinogona kunge chiri simple setsvimbo. Mwari ndo chaanoshandisa ichocho. Chiri simple ichocho chinozova chikuru kana Mwari apinda machiri. Chidoko chikuru kana Mwari apinda machiri. Tsvimbo yakashanduka ikaita nyoka. Tarisai muenzaniso wekuti Mwari unoshandisa zviri muruoko rwako. Mwari wakaverenga Judges 3:31. Mwari wakashandisa zvaiva muruoko rwaDhavhidhi. Dhavhidhi wakakunda Goriati nedombo chairo chairo. 1 Samuel 17:49. Mwari wakashandisa shaya yedhongi. Ndiri kuti Mwari unoshandisa chiri muruoko rwako nyangwe chikava chidoko sei. Ndapa muenzaniso. Mwari wakashandisa chaiva muruoko rwaShama. Judges 3:31. Mwari wakashandisa chaiva muruoko rwaDhavhidhi. 1 Samuel 17:49. Mwari wakashandisa shaya yedhongi yakanongwa naSamson. Yakanongwa naSamson akarova vaFiristia nayo. VaFiristia zviuru zvitatu neshaya yedhongi. Judges 15:15. Mwari wakashandisa zvingwa 5 nehove 2 zvikakwana kufidha zviuru zvavanhu. John 6:9. Saka Mwari uri kuti tsvimbo yaMozisi ichashanda zvinhu zvikuru. Toona kuti tsvimbo iyoyi ichavambutsa vaIsraeri gungwa dzvuku. Tsvimbo imwe chete icharova dombo richibuda mvura. Kwete izvozvoga, tsvimbo iyoyo ichashandiswazve pachaita hondo. VaIsraeri vachirwa navaAmereki pachashandazve tsvimbo iyoyo. Tsvimbo iyi yakachinja ikaita nyoka. Hazvina kunzi tsvimbo iyi yakafanana nenyoka, yakaita nyoka. Zvakavhundusa Mozisi nomvanzi ibate nokumuswe. Toona chitendero chaMozisi. Wanzi bata nyoka nokumuswe, ungaibata here? Vanoziva nyoka, chinhu chiri dangerous panyoka kuibata nokumuswe. Chinhu chiri dangerous panyoka. Kana uchida kurumwa nenyoka, bata muswe wayo. Vanoziva nezvenyoka vanoziva kuti zvine njodzi, asi ndozvaakaudzwa. Saka zvinoreva chitendero.
nenzira iyi Mozisi wakadzidza chimwe chinhu, wakadzidza kuteerera zvinoda Mwari kunyange zvichigosha. Bata nyoka nokumuswe. Kana uchitumwa naMwari, teerera nyangwe zvichigosha. Teerera. Zvikanzi zvose izvi zvinoitirwa kuti vagotendera. VaIsraeri vachaziva Mwari wavo ndiMwari une simba. Chishamiso chechipiri chakapiwa Mozisi, wakanzi iye, isa ruoko rwako muhomwe. Ndobva aisa ruoko muhomwe, pakazorubudisa rwakabva rwazara namaperembudzi. Zvikanzi rudzoserezve, ndobva maperembudzi ayangopera kuti wa. Zviratidzo zviviri izvi zvodzidzisa chinhu chimwe, transformation. Tsvimbo yakachinja ikaita nyoka, ruoko rwakazara kumaperembudzi, asi zvikadzokazve pazvanga. Saka meseji yatiri kuwana pazviratidzo kana kuti zvishamiso zviviri ndeipi? Ndeyokuti chokutanga chishamiso chesvimbo ndechokuti Mozisi uri kunzi ukanditeerera, vavengi vako vachashaya simba. Ukanditeerera chete, vavengi vako vachashaya simba. Ndozvari kunzwa. Chishamiso chechipiri, Mozisi uri kunzi ukanditeerera uchacheneswa. Yevuka kuti Mozisi wanga ambouraya munhu. Mwari haadani vanhu vakachena veboye. Tizvizive izvozvo. Mwari haadani vanhu vakachena. Tikatarisa vanhu vakadamwa naMwari, hakuna wanga akachena kana wani. Abrahama chaiye waiva nesmall house. Wakaita mwana nesmall house. Asi hazvina kumukonesa kudama. Mozisi wakaponda munhu, asi hazvina kumukonesa kudama. Mwari havadani munhu akakodzera, asi vanokodzeresa wavanodana. Isuwo hatina kukodzera, tine zvifo zvedu zvatinazvo. Sezvazvangoita Abhurahama, wanga ane chifo chake, Mozisi wanga ane chifo chake, asi vose vakadamwa. Saka leprosy inoreva kuti takaora, asi kana tikateerera Mwari tocheneswa. Pangoteerera daidzo yako unocheneswa. Wakaora, asi unocheneswa. Zvino Mozisi waigunun'una. Mozisi akaudzwazve kunzi chimwezve chishamiso
chaitika. Mvura yomumadziva nomumadhamu ichachinja kuita ropa. Ichi chiratidzo isaini yejudgment. Saka zvaireva kuti kana zvishamiso zveshanduko zvikasabudirira, kuchazouya kutongwa. Kana ukasateerera, ukasashanduka, pane chinhu chimwe chasara: kutongwa. Tonzwazve Mozisi opa imwe excuse zvikanzi handigoni kutaura. Mozisi wapuwa zviratidzo naMwari, zvishamiso zvepresence yaMwari, asi uchiri kungogunun'una, zvikanzi handigoni kutaura. Zvino imungati Mozisi wanga ari justified here? Tikatarisa tinonzwa kuti Mozisi wanga adzidza ungwaru hwavaIjipita nezvose tozwana muna Mabasa 7:22. Saka nokuda kwokuti wakagara achifudza hwai nguva yakareba, kuda haana kuzova nokutsunga kwaifanira kunge kuripo. Mozisi achiti handigoni kutaura, zvireva kuti handigoni kutaura, kuri kureva kuti handina confidence. Waireva kuti handina confidence yekuinda kuna Farao. Asi Mwari wakati, handisi ndakakusika here? Handisi ndakakupa muromo here? Handisi ndakati ugone kutaura here? Zvino Mwari wakaratidza kuti chikodzero chaMozisi hachina maturo. Saka Mwari wakati, ndini ndichakudzidzisa zvokutaura. Mozisi oenda mberi akati, tumai mumwe. Mwari haana kufadzwa nazvo. Wakati, indasarudza iwe, haikona kutiudza kuti tumai mumwe. Izvi zvoreva chii?
zvoreva kuti tingava nezvikonzero zvakadii. Zvikonzero hazvina zvazvinoreva. Chatoona pana Moses, it's not because Moses was unable, but Moses was unwilling. Wanga asingadi kwete kuti wanga asingagona. Pano kusada nokusagona zvakasiyana. Kugona mune zvaMwari kunobva kuna Mwari. Hakuna unogona. Kana tichidaidzwa naMwari tose hatigoni. Kugona kunobva kuna Mwari. Saka chikonzero chaicho chokuti hatigoni hachiko. Nokuti kugona ndokwaMwari. Chikonzero chaungangova nacho ndechokuti hatisi kuda. Ngatimboona zvatinotumwa naMwari. Takapa zvikonzero zvingani. Mabasa omuchechi, mabasa omuzvita, mabasa api naapi. Takapa zvikonzero zvingani. Kangani patakataura kuti vanhu vanozonetsa. Kangani kandakataura kuti ndinozovengwa. Kangani kandakataura kuti ndinozopumiwa. Kangani tinowana zvikonzero zvakawanda. Asi zvikonzero zvose izvo zvazvizadzi mukombe. Nokuti Mwari unongoti une muruoko rwako, ndipe chaunacho ndochandichashandisa. Munogona kuti handina chandinacho, chitoko chaunacho ichocho Mwari. Tarisai tsvimbo yaMozisi yakaita zvinhu zvikuru zvatataura. Chainguva kuti zvidoko. Mozisi aramba achimboti kutaura kunomunetsa, akanzi ko Aroni hapo here muRevhi. Ndiye uchakubatsira yeye. Aroni wakakumbira, wakazombokonzeresa kuti zvinhu zvisafamba zvakanaka. Ndiye wakakonzeresa zvokuti vanhu vaumbe chimhuru vachinamate vachiti Mozisi hachauyi. Tozviona muna Kubuda 32 verse 1 kusvika 6. Aroni akatuka Mwari, oisa mipiro isina kururama. Mipiro 10 verse 1 kusvika 7. Aroni akamboda kupandukira Mozisi, Numbers 12 verse 1 kusvika 8. Zvokuti Mozisi tinotofunga kuti pamwe wakatozodemba kuti Mwari wakandipireiko mubatsiri wakadai. Sei izvi zvakaitika? Mwari waida kugadziridza kusada kwaMozisi. Tarisai, Aroni waigona kutaura, asi wanga asina unhu hwakanaka.
tarisai zvechimwe. Aroni wanga asiri mutauri waMwari, waitaura mashoko aMozisi. Mwari haadi vanhu vadero. Pane pamwe nezvimwe zvinhu zvatisingagoni kutumira munhu, zvatinofanira kunge tichingoita Yesu. Saka Mozisi, mushure mokunge ataura naMwari, wakazobvuma akakumbira kusiya tezvara vake avapinda. Mushure mokunge Mozisi adzeya, wakateerera. Asi Mozisi zvakateerera, waiziva here zviri mberi? Mubvunzo watofanira kuzvibvunza. Mozisi waiziva here zviri mberi? Wakaziva here kuti hondo yavaIjipiti ichazomutevera? Wakaziva here kuti gungwa dzvuku mvura ichazopatsanuka? Wakaziva here kuti vaIjipiti vachakundwa? Wakaziva here kuti uchazonowana mutemo pagomo reSinai? Zvose izvi haana kuziva. Mozisi wakangoti, regai ndinde. Patinodaidzwa, chokwadi hatizivi zvose zviri mberi, asi tofanira kungoinda. Tino ruvimbo muna Mwari. Mozisi wakaoneka tezvara vake, asi haana kutaura zvose. Wakangotaura kuti uri kudzokera kuIjipita. Saka ndo chapter 4. Mozisi achitaurirana naMwari, asi Mwari waida kuti Mozisi ateerere. Pane willingness neability. Willingness tofanira kunge tichida kuteerera Mwari. Ability tofanira kugoneswa naMwari. Pakudaidzwa pane zvinhu zviviri, willingness and ability. Willingness, kuda kuteerera. Ability, kugoneswa. Toga hatigoni, tinogoneswa naMwari. Sezvandareva kuti Mwari unesu mukudaidzwa kwedu. Ona pachapter 5. Chapter 5 inotidzidzisa zvimwe zvinhu. Mukudaidzwa kwedu kuita basa raMwari, hazvirevi kuti uchangova mutambaratende. Hazvirevi kuti zvose zvichabudirira.
hongu Mwari wataura kuti unesu, asi hazvirevi kuti zvaanesu hatina nhamo yatichaona. Nhamo tichangoiona, asi Mwari unenge anesu. Nhamo tichaiona, asi Mwari unenge anesu. Zvino tomupa chapter 5. Moses, sorry, interference yaramba yangobuya. Chapter 5, Moses unoenda kuna Farao neshoko riya raudzwa naMwari kuti inda unotirengedza vanhu vangu vaende. Vainde kunondishumira vari voga mugwenga. Moses nobva abvunza zvikanzi, ndimambo upi yeye kana kuti Mwari upi wandoteerera? Moses akati, Mwari wedu, Mwari wavaHebheru, ndiye wandiudza izvi. Tirega vanhu vangu vaende. Apa ndoda kuti timbonyatsa kunzwisisa kuti Moses wanga ari mubasa rakadii, kuti tinzwisise kurema kwebasa raMoses. Ngatinzwisise simba raiva naFarao. Farao oga oga waizviti iye mwana wezuva, kureva kuti wanga ari shamwari yaMwari. VaIjipiti vainamata vana Mwari vakawanda wanda, saka vana Farao vaizviti tiri shamwari dzaMwari, tinogara naMwari mutembere dzana Mwari vedu. Saka Farao wanga asiri public servant. Waiva nesimba guru, waitonzi ndiMwari, wainamatwa, uye hakuna mutemo waiva uri pamusoro paFarao. Mutemo chaiwo waisareva chinhu. Zvinonzi pane chinyorwa chakawanikwa chiri mutembere chaireva masimba aFarao, chaiva chakanzi, ini ndini zvaivapo, zviripo nezvichavapo. Ari masimba aFarao iwowo. Saka Farao wanga asiri munhu chete waitoonekwa ari Mwari. VaIjipiti ndozvavaimuona akaita. Zvinochionai munhu nesimba rakadai wakazvinzanisa naMwari, ndiye onzi ndaunomuudza kuti tivanhu vangu vaende, unokuteerera here? Ndokusaka abvunza kuti ndiMwari upi yeye wandoteerera? Kureva kuti ndakatoenzana naye Mwari wacho, saka ndomuteerera chii? Ndozvaari kureva. Saka Moses wasangana nomuvengi. Haikuna muvengi wokutamba, muvengi una masimba. Farao wanga asingambozoteereri.
Farao wakabvunza zvikanzi ndimwari upi. Zvino Mozisi wakati regai tiinde kwamazuva 3. Handizvo zvaifanira kuitika kuinda kwamazuva 3. Kwaiva kuita zvachose. Saka tikati Mozisi wanyepa here. Mozisi wakaisa chikumbiro ichi achiziva simba raFarao. Akatanga nechinhu chiduku duku achiitira kuti kana akabvuma chidoko chikuru hachizonetsi kubvuma. Chionai zvakazoitwa naFarao. Uyo aisa chikumbiro. Farao akati, ndozvawada kufunga izvi. Vanhu vako pachinhambo chokuti ndivasunungure ndotovawedzera basi. Zvikanzi vanga vachiforoma zvitina vachipiwa foroma. Iye zvino vava kuzvigadzirira foroma dzavo. Unoforoma zvitina asi ndichingoda nhamba imwe chete yezvitina. VaIsraeri vava kuremerwa zvino. Apa vaingoziforoma zvitina vachipiwa foroma. Zvinonzi chizvigadzirira foroma yako asi zvitina zvamunenge zvida zvakakwana. Saka varemerwa kudai. Farao waida kuti vapandukire Mozisi. VaIsraeri vava muworst situation. Uku vanovashandisa vaya vava kuvarova vachiti zvitina hazvina kukwana. Farao wawedzera mutoro kuvaIsraeri. Saka vaIsraeri varemerwa vaenda kuna Mozisi vonochema zvakare. Kuti watiremedzesa, wati tava munguva yakaoma. Zvino ipapa tarisai muone. VaIsraeri pavava varemerwa pachinhambo chokuti vaende kuna Mozisi kuti taremerwa, havana kuenda kuna Mozisi, vakaenda kuna Farao. Kuti Farao avanunure mudambudziko. Ndozvatinoita imwe nhambo tikaremerwa. Pachinhambo chokuti tiende kuna Mwari toenda kuna Satani. Satani watiremedza todzoka futi kwaari. Ndoutera huno munhu akaremerwa unoenda kuna Satani. Ndombopa muenzaniso unoitika zvikuru kune vanhukadzi. Murume unokuabhiusa unoramba uchingodzokera kwaari. Iye achikuabhiusa unoramba uchingodzokera kwaari. Tarisai vana venyu. Murume wakamurepa achimubvisa umbandara unoramba achingodzoka kwaari. Watova prisona. Iyo munhu iye
munhu wakamukanganisa unotozoshamisika kuti uchiri kuramba uchiita unoona achiita ikoko. Ukazomubvunza kuti saka waindire, haana kana chikonzero kuti iwe waibatwa sezvizvi asi uchingoita, haana chikonzero asi waita. Ndo zvimwe chete chifo chino munhu. Satani wakukonzeresa dambudziko, unodzokera kuna Satani. Tarisai matambudziko amunokonzereswa mazhinji amuwinawo kuna Mwari. Kana mawira mumatambudziko unoona achienda kun'anga. Satani wokonzera dambudziko, iwe woenda kuna Satani uchisorovha dambudziko. Wowirwa nedambudziko woenda kuvaprofita venhema, Satani wakonzeresa dambudziko, woita kuti Satani asorovhe dambudziko. VaIsraeri, Farao ndiye uri kuvaremedza, voindazve kuna Farao kuti tibatsire, votosvora Mozisi uri kuda kuvarunga. Ndo zvatinoita kataura mumatambudziko, totorasa Kristu kuda kuti toita kuna Satani. VaIsraeri voenda kuna Mozisi. Vachienda kuna Mozisi havazi kuinda kunoti tinunure, vari kuinda kunokomplena, watiwisira nhamo. Vatindaona Mozisi naAroni. Chii chavari kukomplena zvanzi wativengesa naFarao? Farao wakambe achivada. Wasingavada asi vari kuti wativengesa. Maona strategy yaSatani. Satani unogona kuita friendly, achida kuti uwire munhamo. Munhu unokuabhuza unombokunyengera achiita friendly, achitogona kupa zano rakanaka. Dzimwe nguva wofunga kuti chizano ichocho ndatonaka, izvo mberi kune nhamo. Chinhu chatofanira kuziva ndechokuti kana toda rusununguko rwaKristu tichawana matambudziko. Tichawana matambudziko. Zvino pano chatiri kuona ndechokuti dambudziko rawedzera. Zvorevei? Kana uchiita basa raMwari, imwe nhambo dambudziko rinowedzera. Zvikuru kana uchiita basa rakanaka. Taimbozitamba bhora kuchikoro. Munhu wainzi Maka, munhu unogona bhora. Munhu unogona bhora ndiye umakwa chaizvo. Saka
Moses paaizama kuburitsa vaIsraeri muranda hwaFarao, vaIsraeri vakanyanya kutambura. Mwari wakazviitirei? Waida kuti vaIsraeri vatsunge, vawane rugare mukurwisana naFarao, vavone simba raMwari ipapo. Mozisi wakadzoka kuna Mwari akachema. Kana zvinhu zvogozha, usaenda kuna Farao. Farao unokuomesera, enda kuna Mwari unochema. Murwendo rwedu rwechiKristu, kana zvinhu zvogozha, chema kuna Mwari, usachema kuna Farao. Tochema kuna Farao kana zvinhu zvogozha. Wona munhu wopfeka mazambo, wona munhu wopfeka tambo dzetsvuku, uri kuchema kuna Farao, uchigona kuchema kuna Mwari. Mozisi wakachema kuna Mwari. Mozisi chaaifunga ndechokuti kusunungura vaIsraeri kuchava nyore. Haana kuziva kuti hakusi nyore. Wakatanga kuchema, kanzi makanditumirei kuti nditambure kudai. Tinodaidzwa, ngatiteererei. Asi zvatinodaidzwa, ngatizive kuti basa ratinodaidzirwa roumambo hwaMwari rakaoma, rinogozha. Imwe nhambo richatonyanya kuoma kudarika zvararakaita, nokuda kuti wapinda mariri. chiKristu chawakapinda mamuri, imwe nhambo zvinhu zvichanyanya kutokuomera kudarika zvakaita usati wava muKristu. Toda kumbopa muenzaniso wakaitika. Gwara rekukadoma, vamwe mai vakatendeuka vachibva kuZioni vachienda kuchikatolike, ndokubva vapinda muchita chehosi. Vari pamusangano wehosi, kwakaita mhepo ikatora denga rechechi. Denga riya rikawira pamadzimai aiita musangano. Mai vavo vakatendeuka vakafa, vakatendeuka kubva kuZioni ndo vakafa. Zvinhu zvakawesa. Vanhu vachatanga kuti tarisai chakaitirawo. Vamwe vachatanga kuti taimbozvireva. Vamwe vachatanga kuti takati. Asi panooma zvinhu kudero, ndo panoratidza simba raMwari. Ndo panoratidza kuvepo kwaMwari. Imwe nhambo zvinhu zvichanyanya kuoma. Musi waunopinda muchigaro, kuda waita chii, kana kuti pane zvirongwa zvamuri kuita zvechechi, wanzi tungamirira, kuona zvinhu zvotonyanya kuoma. Ndo zvakaita pana Mozisi, zvakanyanya kutooma.
pazvezvo makudero Mwari ndombaneuda kuratidza simba rake ipapo kangoona chinhu chaomesesa ivo usadzokera sure uchiti chaomesesa. Mwari vava pedo nokuratidza simba ravo. Tichazoona kumachapta 6 Mwari vava kuratidza simba ravo, asi panomboita zvinhu zvakaoma. Mwari vasati varatidza simba ravo. Zvino toti kana zvinhu zvaoma kudero pachinhambo chokuti ticheme kuna Mwari tichema kuna Farao. Farao hakubatsiri, unombonyanya kukuomesera. Haugoni kubatsirwa kubva muabuse nomunhu nokuabuse. Asi unoona munhu achimanyira kumunhu nomuabuse ramba aripo. Ndo inonzi nechirungu entrapment. Inowanza kuitika kwamuri imi madzimai kana ukavhioletiwa, unopinda musituation yaunoti kuti ndibude munomu zvinotozoita wesi, chimboregai ndingofa ndiripo. Ndo inonzi entrapment. Ndo yanga inoita vaIsraeri kuti kubuda kurotozoita wesi, regai ndatoshama kudhara, saka chiregai ndingoramba ndiripo. Entrapment. Pharaoh has solved the problem. Kangani kamakamanyira kuna Farao pachinhambo chokumanyira kuna Mwari, kuna Moses. Vamwe vakatopfeka Farao izvozvi, vakanditeerera kudai mukati menhumbi dzenyu muna Farao. Vamwe vana Farao mudzimba izvozvi, pane zvamakabairira mudzimba. Farao unosolva problem, unowedzera. Vamwe izvozvi vabayiwa nokutsvaka Farao kuti asolve problem. Munhu wakakonzeresa problem unosolva problem sei? Tiri kusuffer from entrapment. Unorambirei uchingoenda kuna Farao? Uchikona kuenda kuna Moses. Moses wakatumwa naMwari. Kana woenda kuna Moses wava kunokomplena pachinhambo chokuti uinde kunokumbira, wava kunokomplena. Kuna Farao haukompleni. Ndiani wakambonokomplena kun'anga? Ndiani wakambonokomplena kumapostori? Asi mouya kuchikomplena kuchechi. Kana adaidzwa kuchiKristu, tofanira kuziva kuti Mwari vanesu, asi kuva nesu kuna Mwari havana kumboita garanti kuti azotambura. Uchatambura, asi kutambura kwako ziva kuti vanewe. Usati kana watambura waona sokuti Mwari hapana kumanyira kuna Farao, havo vavotomanyira kuna Farao. Kuti tirerutsire, Satani unokurerutsira chii? Kana achikurerutsira, it's an illusion.
It's a trap. Satan ambotaka kurerusira. Chema kuna Mwari chete. Wadaidzwa kuita basa raMwari, wadaidzwa kutevera Kristo, wadaidzwa kufamba munzira yechiKristo, uchasangana nezvigodhlero. Chema kuna Mwari. Chema kuna Mwari. Nyaya ndeyekuti kuvapo kwaMwari mukudaidzwa kwedu. Mwari vanesu, saka chema kwaari. Maita enyu tomirira pano. Tinotenda Baba Makamure nezvidzidzo zvedu zvezuva ranhasi. Tadzidza zvakawanda zvikuru. Aiwa, tinotenda. Zvimwe zvinhu zvatinoverenga mubhaibheri tinozviverenga nekusanzwisisa, asi pamunotitsanangurira kudai zvinoita nyore kuti tinzwisise shoko raMwari kuti riri kuti kudii kwatiri. Tinozvitenda izvozvo Baba. Ndisingapedzi nguva, ndakuvhura platform kune vanoda kubvunza mubvunzo. Kune vane mubvunzo, Baba vari pano, feel free to ask mibvunzo yamunayo kuti ipindurwe. Just unmute mobva mabvunza zvenyu. Makadiko Nyamasisa. Aiwa, ndinofara. Ndava kukudzidzisai ndichimwati ndowadza kuti ndava parish priest. Zvese zvinokudzwa Baba. Ani zvinotaridza kuti kudii hatina kuzinzwa. Parish priest. Parish priest vomutaundi. Vomutaundi kutiramo. Vekushuga. Kushuga zvechokwadi. Nai Baba, ini ndandichida kuvhunza. Ndatorashika. Ndandichida kuvhunza nenyaya yaMozisi. Mati Mozisi anga asingazivi zvaiva mberi. Pane pakakomendwa naMwari paanga achiri mugwenzi richipfuta paya, achiti ndichakutuma kuti unoita zvishamiso izvi zvenyoka neruoko hobuda hwava namaperembudzi, asi kwai naMwari ndichaomesa mwoyo waFarao. Airevei ipapo Mwari? Maitaini Mwari vachiti ndichaomesa mwoyo waFarao, vaireva kuti Farao uno mwoyo wakaoma nokuda kwokuti Farao unozviita Mwari. Saka Farao uchanonoka kuteerera kana kuona simba rangu. Ndokuomesa mwoyo. Hazvirevi kuti Mwari ndiye wakaomesa mwoyo, asi kuti Farao wanga achizvipa chigaro chaMwari. Saka Mwari waireva kuti Farao uchanonoka kuona simba rangu nokuti unozviona saMwari. Zvakanaka hazvo Nyamasisa. Iro shoko rokutoti Farao roreva kuti ndakaita saMwari, ndozvoreva Farao. Ndoda kuwedzerawo mubvunzo iwoyo kuti Baba, saka zvinoreva morei Baba? Nakadini Tiri pedu akadii kutirango? Wakuri nani? Totenda imwaishuga chose nokuti hamungaipedzi. Mungamuchenjere diabetes. Saka ndachida kuwedzera pabvunzwa namai chocolate apa kuti
Saka kana muchiti Farao anozviti ndiri Mwari, mureva kuti anenge achinzana nezvakaita Satani here? Farao waizviona sana masimba ose saMwari, asi utsinye hwake hwanganahwo ndo Satani hwacho. Saka kana tozotaura mukufamba kwedu nechitendero teiti Farao tinomuenzanisa naSatani pakuti haadi kuti ubudirire, unoda kuti uparare. Farao wanga asingadi kuti vaIsraeri vaida kuti varambe vari muuranda. Mwari unoda kuti musununguke, Satani unoda kuti murambe muuranda. Farao waida kuti vaIsraeri varambe vari muuranda, ndo Satani hwacho. Asi chinoshamisa pane chokuti vanhu vaifarira Farao kudarika Moses waida kuvasunungura. Aiwa, tozinzutapanzwa chaizvo, totenda. Tinokosora saka mavhoisi asingabudi. Izvozvo. Makadiko unendoro mazuva awanda kuchandoko. Awanda chokwadi. Saka muri kususura tii kuchandoko. Ndisingapedzi hangu nguva unendoro. Handina kunyatsonzwisisa pamataura kuti Mozisi wakanga ari kuramba nekusada kuita basa raMwari. Hanzi mazoti imi, kana tisina kunyatsonzwisisa, mazoti Aroni akazounzwa kuti akonzerese. Asi uyu Aroni uyu akanga asina unhu hwakanaka. Mubvunzo wangu uchizoti, ko kana anga asina unhu hwakanaka, handizei mberi here panozonzi iye Aroni akanga ari mupriste, Mozisi akatadza kuitwa mupriste. Saka unhu hwakanaka hunozobuda papi nekushata kwawo mazvita? Aroni wanga ari werudzi rwavaRevhi, saka upriste hwanga huri mumhuri. Asi hazvireva kuti kana upriste huri mumhuri zvoreva kuti urave. Saka Mozisi wakada kuti Aroni amubatsire pakutaura. Hongu wakamubatsira, asi haana kumubatsira pauravi. Ndozviri kurehwa. Mwari kana achida kuti uite basa rake, unoda iwe usatsvaka mumwe. Ndozviri kurehwa. Aiwa mazvita henyu. Unotsvaka uya uchiti aite on my behalf, unogona kutova obstacle. Ndozvatiri kureva ipapo kuti Aroni hongu waigona kutaura, asi haana kubatsira Mozisi paurwa. Tarisai, waigona kutaura asi wakarudzira vanhu kuumba chimhuru. Mozisi aenda kugomba. Deno Mozisi anga asina Aroni wakauya nepfungwa yekuumba chimhuru paine pasina, yakauya naAroni. Saka basa rawakuwana Mwari, usazotsvaka kuti mumwe munhu akuitire. Iwewo tindoenda kumashure, rapuwa ita iwe. Nyaya ndeyekuti take responsibility. Don't give responsibility to others of what you are supposed to do. Ndogona kupa example
munonzi murisa chigaro chitachambuyana. Kana murisa chigaro. Kana mukazopa mumwe basa inogara moti uyu ndiye wandimirira ina handine zvaatoita ndizvozvo mogara. Ndo inonzi abdication of responsibility. Ndo yaida kuitwa naMoses kuti uyu wonditaurira ina handitatauri. Handizvo zvinoda Mwari. Kana kuri kubatsirana kwakanaka, asi kupa responsibility wochisara kumashure hakuna kunaka. Aiwa, maita henyu ndo accountability chayo yaidiwa naMwari iyo. Kana Mwari akupa basa wapa iwe, iwe usazoti ndopa uyu. Okay. Kana pasina kuvunza inoda kuvunza baba asi is different from teaching others. Kuti zvinoita here. Totanguvunza kuti patinofa vanhu anzi tinoenda kupi? Tinoenda kudenga. Then panozorira hwamanda. Tese tiri kudenga. Then tozoita sevamwe vanenge vasina uzobva kudenga vachienda kupi? Ndokuda tarihi panombodinesa patinoona tachiti munhu aenda kudenga. Aenda kudenga, and then panorira hwamanda anzi tese tozoona Mwari tiri papi? A figure of speech kuti hwamanda hakuna hwamanda inorira. Kureva kuti pakufa pane zvinhu panonzi zvinhu zvina magumo okufa kwedu katikasi totaura izvozvo. Kuenda kudenga kunoti kufa. Kuenda kudenga kufa, kutongwa, kuenda kudenga nokugomba romoto. Gomba romoto rinoreva kutambudzika zvokuti kuno moto unopfuta. Kuenda kudenga kureva kuenda kuumambo hwaMwari, kuenda pana Mwari. Pana Mwari ndo pano ufaro. Pauro wakataura zvokuti kurira hwamanda kudini waitaura iri figure of speech. Achitaura namadikira achida kutsanangura magumo oupenyu. Wanga asikareva kuti pano munhu uchazoridza hwamanda. Zvakangofanana nokuti Mwari waifamba mumunda weEdheni. Expression Mwari hafambi nokuti Mwari uri posiposi. Expression. Saka tikazotora figure of speech zvikanzi manyama amire nerombo, hazvirevi kuti pane nyama yakamira nechirombo. Ngoreva kuti zvinhu zvashata. Sorry baba, ndodzokorora zvendi mubvunzo. Tichiri pamoto, mataura nyaya yemoto yevanhu vanosvava. Tichakura, indakakurira kwaGutu kwaSerima uko. Kwaive kana kuti ndofunga ndiyo illusion yacho here kuti taitoona moto uchipfuta kuti kwai munhu ari kutsva uyo kwai akadzingwa kudenga. Akanga ari kutsva akafa firo dzisina kunaka. Kune zvakadaro here zvokuti gori toto? Chokutanga ndechiti mweya yakaita iriko iyo yamoti magori toto. Asi kuti titi gori toto iroro munhu wakafa
hatigoni kudero. Nokuti pane nyaya yekuti mukafaini kuda munoenda kuna Mwari kana kuti munorasika kuda maendawo kwaSatani. Ndobvunza ndichiti kana ukanzi watongegwa upenyu hwose mujere, pano paunombosunungugwa here ukanzi ndambonoona vabereki vako kumba uzodzoka kujere? Hapana. Kana wakatongerwa 6 months in prison, unganzi here 6 months zisati dzakwana mbobuda umbofamba hako ugozodzoka? Hapana. Saka wakafa haadzoki, ndochokutanga. Ko vanodzoka chii? Mweya yakaipa yakagara iriko. Mweya wakaipa unoziva kuti kuna mai chocolate. Unogona kuuya uchitaura samai chocolate, unogona kumuka uchiti ndini mai chocolate. Maita baba pajeka, nokuti zvaitondinetsa kuti tikaburukira kudhibha, pane kwatoti kudhibha takuenda kwaGutu kuya ukaburuka usiku bhazi, waitoi uchasangana naJevhas, moto unopfuta wati. Kana iye munhu achigona kudzoka, kwose tichizobaiwa nokusara tochengeta vana venyu muchigona kudzoka. Modi kudzoka mopedzera vana venyu. Futi yakushishidzigwa koga koga. Then wakupedzisira baba, ma-Israelites aya handiti vakaita zvokutobuda nechisimba muEgypt. Yaive iri nzvimbo yavaiona iri safe. VakuIsrael manje vaitiza, even nguva yaJesu yacho vaidzoka ikoko vanda ikoko. Saka kureva kuti Farao uyu chii chaitika baba, titsanangurirei ipapo? Egypt nguva yaIsrael yakaenda kuEgypt yasiyana nenguva yaJesu. Nguva yaJesu Egypt yanga isati chatongwa naFarao nanani, yakatongwawo navamwe vakasiyana. Saka paitivo kana kukaita dambudziko, vanhu vaigona kutizira kuEgypt. Asizve tizive kuti imwe nhambo yanga isi Egypt, nokuti chero foreign land yaipihwa zita rokuti Egypt. Right. Aiwa, maita nyamasvika. Maita henyu baba. Pachine vamwe vane mibvunzo here kana kuti toenderera hedu mberi? Tinotenda baba nemibvunzo munopindura zvakajeka chose, tazvinzwisisa. Nesuwo tanga tisina kubvunza, zvimwe zvatotijekerawo tikatoziva kuti zvii zviri kuitika, zvii zvinoitika. Zvino panguva ino tokumbirawo mai Kadeyadeya kuti vatiitire synodial prayer. Mai Kadeyadeya varipo here? Hongu ndiripo. Tinotenda. Yoi. Tinomira pamberi penyu mweya mutsvene, takaungana pamwe chete muzita renyu. Imi moga muchititungamirira. Garai mumwoyo yedu, tidzidzisei nzira yatingafambe nayo uye kuti tingaitevera sei. Tine utera uye tiri vatadzi. Musatirege tichikurudzira zvinotiparadzanisa. Musarege kusaziva kwedu
kuchititungamirira kunzira isiriyo, kana kuti kusiyana kwedu kukanganise muitiro wedu. Itaiwo kuti tiwane mamuri kubatana kwedu, kuitira kuti tifambidzane pamwe chete kusvika kuupenyu husingaperi, uye kuti tisatsauke munzira yechokwadi uye mune zvakanaka. Izvi zvose tinozvikumbira nomamuri imi munoshanda munzvimbo dzose nguva dzose, makabatana naBaba noMwanakomana kwemisi isingaperi. Amen. Amen. Tinotenda Mai Kadeya Mai Zimuta, tinokumbirawo kuti mutinamatire vapriste. Mashita, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Jesus, eternal priest, keep your priests within the shelter of your sacred heart, where none may touch them. Keep unstained their anointed hands, which daily touch your sacred body. Keep unsullied their lips, daily purpled with your precious blood. Keep pure and unearthly their hearts, sealed with the sublime mark of the priesthood. Let your holy love surround them and shield them from the world's contagion. Bless their labors with abundant fruit, and may the souls to whom they minister be their joy and consolation here on earth and in heaven, their beautiful and everlasting crown. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Tinotenda Mai Zimucha. Kunamatira vapriste vedu nevapikiri vedu chinhu chakanaka zvikuru, nokuti dei vasiri ivo, dei tisina shoko raMwari ratinoparidzirwa. Saka tinofanira kugara tichizvirangarira izvozvo, tichizviyeuka nguva nenguva kuti tinamatire vapikiri vedu. Topiki yedu yesession inotevera ndeyepilgrimage. Saka tinovimba tichasanganazve pano zvakare vhiki rinouya nemusi weMandi. Baba, tinokutendai zvikuru nenguva yenyu yamunogara muchitipa muvhuro mumwe nemumwe. Tinokutendai nekuzvipira kwenyu. Tinongoramba tichinamata kuti dai Mwari varamba vachikuchengetai, vachikusimbisai, vachikupai rumwe ruzivo rwakawanda runogona kutibatsirawo isu, kuti tigogona kuva nerelationship naMwari yavanoda ivo. Panguva ino Baba, tatikumbirawo kuti muchitipa chikomborero. Tinovimba namambo wakasika denga napasi. Mambo ngave nemi. Ngave nemiwo. Vana masimba ose, Baba noMwanakomana namweya mutsvande, komborerai ivo vana venyu mugare navo misi yose. Amen. Tinotenda Baba. Tinokutendai mose magona kusangana nesu pazuva ranhasi. Tosangana zvakare vhiki rinouya.